kazwai emhuri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita pamuchirongwa icho tinokupai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Sekuvimbisa kwatakaita kuti zuva rechipiri tichakupai kubatwa kweVaroi paGokwe part 2 ndo yatiri kukupai zuva ranhasi. Makomenzi enyu tiri kuaona ari kutifadza, zvinoratidza tsigiro yenyu kuDrumas Media, and remember Drumas Media taking you to another level. Nhasi sekutaura kwatakaita tiri kukupai hurukuro yatakaita neuyo anofungidzwa kunzi Muroyi. Iye akanzika iwe shamari unoroya, iye akati zvechokwadi zvinoita kuuya, zvinoita kundibata. Saka zvakwamuri ruzhinji rweZimbabwe kubvuma kuti hongu vanoroya kana kuti havaroye. Ndakaona patakaburitsa vana sekuru last time vanhu vakabva vatanga kutaura kuti aiwa kwete, vanhu vari kushungurudzwa, vanhu vari kureverwa nhema. Isusu hatipo pakuti ichokwadi kana kuti inhema chiripo kukupakurirai, kukupai zviri kuitika munyika yeZimbabwe sezvataakuita zuva ranhasi. Farirai chirongwa chenyu, chirongwa chamunonzirwa neDrumas Media. Nzvimbo yeGokwe kwandiri ndingati inzvimbo yakanaka chose, inzvimbo inoyevedza, inzvimbo yekuti ukaionaka mwoyo wako unotodokwairira kuti dai waro ndagoneswa ndawano pekuti ndinge ndichigara kuno ndichirima. Inzvimbo yakanaka muchidimbu, asi mukunaka kwayakaita ikoku ndimo munowanikwa muine vanhu vakawanda wanda vanobata-bata. Sematauro atakakuitai svondo rapera, chandingade kukuzivisai ndechekuti nyaya ino yatiri kuburitsa nhasi yakatanga kuitika yatakakuratidzai yasekuru tsikamutanda iya isati yaitika. Vana sekuru tsikamutanda vakasvika tisipo, ndo pakatangira nyaya ino yamuchanzwa. Sezvamuchanzwa imimi kuti makabatwa nana sekuru, vana sekuru vatiri kutaura ivavo ndivana sekuru tsikamutanda. Izvozvo zvichatibatsirawo zvakare kuti tinge tichiona kuti vari kuziva basa here kana kuti kwete, vari kuziva basa here kana kuti vari kungopomera vanhu kuti mune mhosva ivo vanhu vacho vasina. Isusu tazoona vana sekuru tsikamutanda. Mainterviews ari panapa takaita aya takaita tisati taonana nana sekuru tsikamutanda. Vanhu vakawanda vari kutaura ipo pano pavhidhiyo racho, vachitaura kuti chokwadi ava vanoroya, ivo vakazobatwa uroyi. Ndingade kuti ndichakuita ndichikuyeuchidzai kuti ava ndiwo ava mukufamba kwatinenge tichiita muhurukuro yedu. Tingade kuziva mama kuti nhau iri kutaurika iyi zvakafambawo sei? Ndakabva kumba kwangu ndichienda kuvhunza project yenguruve, ndichibva ndasvika pano. Saka ndasvika pano handizivi kuti chii chakaitika. Ndakabva ndanokora ivhu ndikaisa muhomwe yejusi. Mukomana uyu akandibvunza akati, mbuya, chii chamaisa muhomwe? Ndikamboda kuramba-ramba, ndikada kumboramba-ramba. Mukomana uyu akati, mbuya, chii chamaisa muhomwe yenyu? Saka akadana murume wangu nemunun'una wake nababa vake nevamwevo vebaba munini vake vakauya vondibvunza. Ndikati zvangoitikawo, handizivi kuti chii chinondiitisa zvakadai. Saka takaenda kwamambo, vakaenda vakanondibvunza. Ini ndikati hongu ndakanokora, zvinhu zvinongouya ndotodawo kuti zvidi
zvibviswe. Handizivi kuti chii. Saka mambo akati ndodana n'anga dzobva kumusoro uko dziuye. Saka n'anga dzakauya. N'anga dzauya dzikandiongorora vakabata zvavakabata. Vakabata chii? Pakabuda nyoka. Imi maiziva here nyoka? Hai, ndanga ndisingaizivi. Zvinhu zvandanga ndisingaizivi. Saka apa zvichireva kuti nyoka maiishandisa asi musingazivi? Ndo zvinoreva kudaro kuti ndaishandisa asi ndisingazivi. Chero zvose zvaiitika izvi zvinhu zvaiitika ndisingazivi. Zvokutoti zvinodondirwadza. Muzukuru wangu ndinomuda kutaura chokwadi. Asi zvakazoitika pamba pake ndo zvinongondigwadza. Nazvino ndinonyara. Ndikamuona so ndinonyara. Zvinhu zvinondishungurudza stage. Ko mashoko ari kubuda zvakare pazvinhu zvakabuda zvakawanikwa chii nechii? Kwakawanikwa nyoka iyo ndo yakabuda. Opaiva nenyoka chete? Okay. Ko mashoko ekuti izvo pane ndufu dzakakonzereswa nenyoka iyoyo ndeechokwadi here? Ipapo ndo pandisingazivi. Baba, nawo muri kuinzwa iri mudariro, munotiwo kudii nayo? Nawo ndiri kuinzwa mudariro, zvinotondinetsawo kuti chii zvakafamba sei. Asi makagutsikana nayo here imimi? Hapana chinhu chandisina kugutsikana nacho, nokuda kuti zvose zvavanga vachibvunziwa nezvavakaita vanga vachingotenda kubva kumatare. Pano takagara dare vakatenda. Apo paningiri kwasabhuku wangu kukagwagwa dare vakatenda. Kwamambo kukagwagwa dare vakatenda. Saka handazandopikisa pazviri. Ini shanda yangu sadecision ndechekuti ngazvigadzigwe, kana riri dhimoni ngaribve, kana chiri chii ngachibve. Ndo decision yanda yangu unokumbira kuna mambo kuti hai ngavabvisiwe. Ndonzi Taurai Mafoti, ndiri sabhuku mugwisi. Pachiitiko chakaitika ichi chamayava ndiri kusaidhi remukomana akawana mayava vari pamba pake. Saka pachiitiko ichi ndinoona sokuti pachiitiko ichi pane zvakatanga mayava vasati vabatiwa. Chakave chishamiso muvhillage mangu pane zvakazoitika izvi. Mayava vasati vabatiwa pamba apa, pane imwe mai inoita zvechiprofita. Mai yakambounganidza mavhillage iwaya maviri akare, ichitaura nezvevhesi yemuna haBhakuku kuti nzvimbo yedu yakomboregwa. Chakaipa vhesi yemuna haBhakuku ichiti iyo chakaipa chichawanikwa chiri chakaipa, chakanaka chichawanikwa chiri chakadii? Chakanaka. Pasina mazuva ndopatakanzwa kuchinzi mayava vaita sei? Vabatiwa. Chikave chishamiso kwatiri tese kuti ko sei mayava vaprofita zvinhu zvakakosha kudai. Kureva kuti mayava munhu wokuti anogona kuprofita zvinhu kana zviri zvechokwadi. Munhu wokuti anokwanisa kuprofita zvinhu zvokuti chero kanzi mvura iri kuuya, mvura inopisa hatitizei, tokwanisa kudii? Kutiza. Asi isu pachedu wenyama hatizivi kuti shuwa here kana kuti nhema. Ndo zvandingange ndichitaura wenyu zvakaitika muvhillage mangu. Alright, tichitaura panhau yekubatwa kwaamaya. Zvinhu zvakadai zvakamboitika here since? Uyezve kana chiitiko chakadai so chaitika, pane here zvinofanira kunge zvichiitwa? Since hatina kumbosangana nazvo zvakadai munhu. Asi chiitiko chakadai kana chaitika pachivanhu chedu, tinofanirwa kuonawo kuti chii chapinda mumusha medu kuti vana kuzevana vadai. Naizvozvo takaenda kwamambo tikatsvakawo kuti tione kuti chii chanetsa pai mumusha medu.
nazvino zvinhu zviye zviri kusechiwa uchiona kuti ndezvizvi indotanga nchitaura chiti chitiko chakaitika munzvimbo mangu namai vari muvhileji mangu mamundiwa chitiko chakashamisawo since takazvarwa ndisati ndambosangana nacho asi ndobva ndatendawo mai nemukomana ndio wakatisungunorawo muchitiko ichi tairarama usingazivi zviri mukati menzvimbo asi zvakabva kwaMwariwo ndipo akaitika chito chakaita sechichi ichitenda futi mai nakubvuma futi haana mboramba kana kakavara takataura nawo kubva kuvhileji kwangu kusvika kwamambo hapana pawakapokana nesu sandotenda nezvawakaitawo kuti wakatendawo kubvuma kuti aiwa titsvakire n'anga dziuye dzindibatsire zvimwe zvagona kuitikawo ndikusaziva akati kushai kana riri chii asi wakatenda kuti ai nditsvakire n'anga dzindibise kutenda nababa vacho futi vanombokakavarawo vakabvuma zvechokwadi kuti aiwa hatibisaranei zvinhu zvibvi takaita chishamiso munzvimbo medu since ndakazvaga sati zvamboitika iye zvinoizvi ruzhinji rwezimbabwe ruri kungonzwa vanhu vachikonfesa vasati vaziva kuti imbori nyaya yei chii chakaitika. Mai ndimbuya vangu vakauya pamba vauya vane chinangwa chekuvhunza nezvechikafu saka mene kuda dhimoni rakavabatira murodhi kana kuti rakavabata vasvika vakanokora avhu regumbo rangu pano paruvanzi saka ndikavaona vachinokora tikataurirana kusvika tawirirana tikaudana varume vavo vana sekuru nevamwe vekwedu vakauya tikataurirana vakatenda havo vakati hai mhepo dzinombondibata saka ndokubva ivhu havo vasiya ndoona sekuti ndo zvimwe zvacho. Mama tadzoka zvakare kwamuri tingade kuziva kuti kana muchiti imhepo dzinokubatai dzakambokubatai futi kumashure? Zvakangouya musi uyu zvakangouya asi zvinosimbouya futi here? hazvisati zvamboitika. Ndokekutanga? Ndokekutanga. Munoziva sei kuti ndekekutanga? Nokuti ndakabatwa ka. Hamuchazivi kuti makambozviita here nekuti hamuna kumbobatwa? Mhepo idzi sekuona kwenyu because hapana mushonga kaunongopatika wapa munhu. Pane here kwamunoziva kwamakamboenda kumashure uko muchitsvaga kubatsirwa dzimweni nguva mukapiwa mushonga wamaifungidzira kuti uda kukubatsirai musingazivi kuti matopiwa uroi? Handina kwandakaenda. Saka muri kuti makangozvarwa muine shai racho? Ndozvandisingazivi. Nekuti mukadaro kagogoka zvakutora kuti munhu nemunhu panapa patira neshai asi kungoti hasi tabatwa ndizvo. Nekuti chinhu chese chinofanira kunge chine mavambo. Imi mamaita zvakanaka matitaurira chokwadi chenyu nai dai machingopedza kachokwadi chacho. Nekuti hakuna kuti munhu ungangopatika wati wane shai ugokura kusvika zero renyiri musingazivi kuti pane shai riri pandiri. Dai mutotaura kuti mufunge zvaindinetsa ndaitomboedza ndakamutomboedza pane zvakati zvakamboitika zvakati zvikaitika ndikatoedza kuti zvibviswe zvichiramba izvi zvazoitika izvi pajekerere ndosaka ndazinyatsokumbira munhu wese kuti aita sei andibatsire. Asi ipapo kuti tingoti zvatotanga ipapapa imi hamuna kumushonga kwamakatora hamuna kana akambokubatsirai hapana kwamakamboenda kunorapwa zvingaite here naigogo? Mureva kuti kurapiwa zvekugwara here? Aiwa ndiri kuti inini mabatwa apa kapa ndopamabvumaka kuti hongu shai riripo. Saka ini kumubvunzo wangu uri kuti kungobatwa kwenyu nekutobvuma kuti hongu ndakazviita izvi hongu ngazvibve pandiri hamusi kuona kuti ipapo kana makutoti ngazvibve zviroradza kuti pane kumwe kwamakatomboonetsikana nazvo kumashure uko muchida kuti zvibve zvichiramba kuita sei?
ipapo hayo. Uyezve mumwe mubvunzo wangu ngoro kuti zvingaitike here kuti mushonga ungouya pamuri, mhepo idzi dzingonamira imimi mega, vanhu vese dzisingavanamiri? Pandakaenda kunoongororwa nen'anga uko, n'anga yakati ndakatemegwa nyora. Munadzo here nyora idzodzo? Ndinadzo. Ndiani akakutemerai? Ndo pane mubvunzo wangu. Handizivi. Yakati ndakatemegwa nyora, saka munofanira kuti mubvisiwe nyora idzi. Imimi makatodzitarisa here nyora dzaitaurwa nen'anga mukadziona? Handina kudzitarisa, dziri kumusana uko. Muna mumbotiwo mubvunze vamwe vanhu kuti vaone kuti munadzo here? Kukana muchinyepero? Handingazivi ipapo. Ndo matauriro akaita n'anga dzachona. Akati munenyora imwe dzamakatemegwa. Kuna igogo, sei imi mabhilivha n'anga idzi kukana dzichikunyeperai? Dzobva dzati mune nyoka imi musina. Nyoka yacho yakabatwa ka. Aiwa, kukana vari wakaikanda yakabatwa pai, yanga iri pai nyoka iyi? Nekuti ruzhinji rweZimbabwe rungatoda kutoziva kuti nyoka yamakanzi munai yanga iri pai. Ndakaikwai ndai motora nhumbi dzenyu muise mabhegi matatu, tikasvika tikavhura wardrobe tikaisa nhumbi mubhegi. Taisa nhumbi mubhegi, takanga tiine n'anga, tikaenda kunoisa ipapo panoshandigwa. Saka vakasvika vakadira mabhegi mui. Alright. Toda kudzoka ipapo noti isusu tanga tisipo toda kunzwisisa. Makanzi endai munotora nhumbi dzenyu. Naika. Maposto n'anga idzi dzakambobata here munhumbi dzenyu idzi? Kubata iwo zvokuti vanogona kunge vari vakaisa nyoka yavo, vakambodzibatawo here nhumbi idzi kana kuti imimi mega ndimakangodzitakura? Saka kubva paitika zvese izvi hapana here chatingati chamuri kunzwa chinenge chatishandukei pamuri, sezvo zvichingoita kuuya ava vanhu vaya kuzokubatsirai ka? Hapana here chamuri kunzwa kuti chashanduka pamuri? Ndiri kunzwa kuti zvashanduka. Zvanani? Zvanani nekuti mutauro vanhu vanyarara. Chashanduka kutaura kwevanhu? Kutaura kwavanhu neniwo zviri munyama yangu ndoona kuti zviri kushanduka. Tinonzwa zvakare kuti panombobata mashayiwa aya, vamwe vane mashayiwa akadaro anovabatawo. Hamuna here dzimwe nguva dzamunomborota kana kuti muchimbofamba nevamwe vanhu muchienda zvinoita basa rakashata iroro, mhepo idzodzo dzakubatai? Handinayo. Maingozvita mega? Kuda ndaiita ndega. Ini ndanzwisa hangu gogo zvamataura zvese, ere ndikuwira nazvo kuti hongu zvinoita sei zvinoitika. Asi chandikatyamadzawo panhau yacho yese ndechekubvuma kwenyu ipapapa kuti hongu hameno zvakandibata ndikagonokora ivhu. Imba makarinokora manga muchida kuridini? Ndakarinokora ndandizivi kuti zvii zvaizoitika nokuti ndakangorinokora. Hameno kuda zimwe raizodii, ipapo ndo pandisingazivi. Saka zvichirawo kuti pamwe mweya uyu wagara uchikubatai kumashure muchitonokora, asi hamuzozivi kuti ndakatombonokora ivhu. Ndipo pandisingazivi ipapo. Mashoko anokosha. Manga muchiziva here kuti isu veDreamers Media takabatana nemi tinokwanisa kuchengetedza nhoroondo yedu kuti takabva kupi tiri kuenda kupi. Ndisu vanani semhuri yeDreamers Media tinokwanisa kukugadzirirai mafamily documentaries nemari yakaderera. Inonzi Mubayiwa yobhabhatizwa po makari nokuti baba wangu waiti makari sekuru wedu neshamba. Birthday name yangu ndini Messi Maondo. Ndakazvarwa musi wa 24 July 1940 kwaMundenda kuManyika Bridge.
tichota ndiye mukuru mufamily medu. Tanga tiri 6. Mazvionaka, zvakakosha kuchengetedza nhoroondo dzana sekuru, vana mbuya kana isu tichangoberekwa, kuitira madzinza nemadzinza achatevera kumashure. Naizvozvo tibatei panhamba dzamuri kuona pamusoro. Drumas Media, taking you to another level. Tingade kuzati pakataurwa nen'anga imisa sabhuku, hamuna here kumbobvunzawo kuti hongu izvi zvaitika izvi hakuna here zvakamboitika kumashure mudunhu mangu zvakakonzerwa nagogo? Ndichitaura ipapo ina handida kubvunza hangu n'anga, asi dzen'anga ndedzakataura kuti pakamboitika chiitiko cherufu chemwana chebhilo chikoro, asi aitaurawo kuti shuru. Handakunzwisisa. Iye n'anga ndedzakataura kuti pakaitika chiitiko cherufu chakonzerwa nagogo chebhilo chemwana wechikoro muduku, akafira bhilo. Akafira bhilo. Imi makachiziva here chiitiko icho chichi? Isusu nemaonero edu nepfungwa dzedu zvechokwadi mwana akashaika, asi hatina kuti tingati ichokwadi, asi nematauro zvakazoita manje nepfungwa dzedu tabva takuti zvechokwadi pana mwana akashaika nechema nezvebhilo, tabva kuti pamwe ichokwadi nokuti mwana akashaika. Chii chakaitika kumwana uyu mazire enyu imimi? Bhilo yakaita sei? Chikoro kusekondari vangonzi bhilo yake yashaikwa nemwana wawo achinzi adi ashaya bhilo yake atogwa nemwana komana iye. Saka mwana komana iye ndakati akazouya yake panokuti bhilo yangu ndashaya chichi, akatanganisa nemusikana pakara mwana azodi azorwara akashaika. Akazorwara mushure mekunge anetsana nemwana wavo. Ebhilo kana zvakataurwa nen'anga izvozvo? Zvakataurwa nen'anga. Sekuona kwenyu imimi n'anga dzaiziva basa here kana kuti dzinenge dzakafeka? Aiwa, n'anga basa dziri kuziva chete, noti zvadzisaitaurawo dzisingatauri kuna mama wavo chete, burikidza nevamwe vatigere navo vadziri kutaura zvakanaka. Ini ndinonzi zita rangu ndonzi Johansi Mapuku. Ndini baba munini wemukomana akabata mai achinokora kupinda. Ndichitaura maererano nenyaya yakaitika. Nyaya yakaitika ichokwadi. Shuwa tikagara pasi tikazviona tese tikaonesana vakabva vabvuma. Nevakauya vana n'anga dzakauya kotibatsira idzi tiri kuona kuti dzakagona nokuti zvavaita taiona. Saka tachitotiwo dai kwakuri kuti vanogona kuramba vachitsvagidzira mwanenge vasara kuti vavatorere zvinhu zvacho zvese kuda tingagare pakanaka. Ndozvata tichingokumbirawo kuti dai n'anga idzaramba dzichiindirira mberi dzichitorera vanhu zvinhu zvakaipa izvozvo kuti tigare zvakanaka mumhuri dzedu. Ndozvandingangotaurawo. Zvaro makuseni takatovata, saka nyaya yetau yaitika takamutsiwa, ndobva vakava vachibvunza navo nemuzukuru wavo, ndobva mbuya vasvika pakuoneka vakabva vaenda, ndobva vazodzoswa tikatoti tikatomborirambawo isusu nekuvanyarira kuti nyaya yakaita yakadai so mbuya vangabvunzwa sei munhu mukuru akadai, vabvunzwe zvenyaya yakadai vabvume kuti uroyi, zvinongonyadzisavo kubvuma kunekuti kunokura gumbo inyaya yekuti uroyi zvinongori pachena. Asi mbuya takavanyarira tikaona kuti tinonyara but tinenge tatotarisana nerufu rwemunhu, vakabvunzwa havo mbuya vakatenda. Chandinongotenda havo ndechekuti mbuya vakakwanisa kubvuma nyaya kuti chokwadi ndanokura muzukuru wangu ifu, vakatenda havo, vakakumbira havo kutsvaka n'anga dzinovataurira, dzinovagadzirisira nyaya yavo nekuvapedzera zvese shavi kana dhimoni riri pavari rinovashandisa kuita mabasa aya akashata. Asi pari zvinhu havo tisingazivi mumwoyo mavo, mbuya vakatisunungukira, nyange tikasangana navo, nyange tikati isusu tinoda kuvanyarira kana kuita sei,
ero tongoti mhuresa mamuka sei maswera sei tinotongodavira singazivawo kuti mumwoyo memunhu kuti anenge achifungeya asi hamino kwavari mumwoyo mavo kuti vanofungawo chii nacho sisi tinoona hedu vakatisunungukira ndozvatinongotenda chete pana mbuya. Ini ndini mudzimai mai vemukomana akabata mai angu. Saka isu takanga takavata kumba uko ndomba tazoona mwana achimanya kuti uyai kuno. Saka ndakafungira kuti pane mai vapapu vanga vachigwara, ndikati asi mai vaya vanga vachigwara vazoshaika. Ndichiuya pano apa ndakawana uyu muroora wangu mukadzi wanzadzi yangu. Saka ndakawana vakagara apa padhuze nechimoto vakadai hawo maoko avo vari kutaura nomuzukuru wavo vari kuti mbuya bisai zvamaisa muchikwama, bisai mbuya zvamanonga pano. Saka muroora wangu aizama kumboramba kuti chii. Saka ndikati nai mai guru, ko kandichamambononga chii ko chamuri kunzi nomuzukuru wenyu bisai muchiramba nacho. Ndakatanga kubata vaive nechijuzi chavo chitema chavanga vakapfeka. Ndakabata zvikwama zvavo zviya ndikawana uku kwakazara ivhu uku kwakazara ivhu. Saka ndakanga ndichifungidzira kuti muchikwama mune chavanonga chaicho chisiri ivhu. Ndakatanga kubisa vhuriya ndichiisa pasi ndikati inga hamuna wani ivhu roga. Mukomana akati iroro vhu mai ndoravanokora. Tarirai pagumbo rangu randatsika ndoravatoora. Vakatora nguva huru mai guru vasingakwanisi kudi kutaura. Kureva kuti zvavanotaura kuti zvinongonisikira zvakatodi hazo zvakavasikira. Takazoti dzoda kuenda kuma 7 mai guru akatanga kudi kutaura kuti vedu vezvinhu zvinongondiwanawo handiziviwo kuti zvandifambira sei. Zvinongondiwanawo handizivi kuti chii kana kuti chii sekurongedzera kwavanoita. Vakabvuma nyaya yavo. Chete pavasiya ndepekuti ivo tichitanga kuvavhunza vakamboti vhiri ndarinokorera kuti ndakanzi neng'anga ndikarinokora rinondirapisa BP yomoyo. Saka takatanga kudana vana bhudhi vose vakauya nasabhuku wavo anga aripo. Asabhuku pane umwe wacho vakati ndo nyaya yacho iripo. Ndachifungidzira kuti BP yangu ingapere. Tikabvunza kuti gumbo racho rama muchinokora romukomana uyu here ndo ramakanzi neng'anga munonotora raedhi ndo rinopedza BP. Vakati kwete, ndakangonzi gumbowo zvaro risiri romukomana, izvi zvepanowo zvangondibata. Saka vakabvuma nyaya yavo kudzama rotaenda kwamambo. Asi ndinovatenda sezvavakaobvuma kuti tibisiwe zvinhu zviya tigarisane zvakanaka. Ndakavatenda chaiko. Ndokuzoendawo hedu kwavaibisiwa tikaonawo mabisigo avo avakaitiwa nyoka ikabudawo zvemukwadi. Ndizvo chete zvandingangowedzera. Vakati iyo ivhu iri vatumwa neng'anga kuti ndizotora ndirapise BP. Ipapo ndo pavasiya ndofunga vaparivara. Hanzi makati imimi makanga matumwa kuti tiri kurapisei ivhu iri? Handina kutumwa asi kuti pano paitika chinhu unenge wava kutya. Ndakanga ndava kutya. Saka ndaive ndongohumana. Ndaive ndongohumana hai. Hapana akandituma. Ndanga ndava kutya. Asi imimi hapana here dzimwe nguva dzekuti munogona kutomboruza njere dzenyu motozi kupepa ndanga ndichiitei? Zvinomboitika here? Ndongonzwa musoro bedzi kutenderera. Munowanzounzwa nguva dzipi dzezuva? Chero zuva rovira zvinombondibata zvokuti rimwe zuva zvakambondibata ndoda kuwira pasi ndichibva ndamwa mvura. Nguva kutenderera ndikashaya kuti chii asi zvikabva zvapera. Asi kudzinza kwenyu kurudzi kwenyu hakuna here mumwe munhu aimboita dambudziko rinenge renyu iroro kana kuti aimbopomerwa kunzi iwo unomuka? Handisati. Hakuna. Ndapi mashoko amuda kuwedzera? Mashoko andinoda kuwedzera sasabhuku panyaya iyi
ndeyekuti manamatiro anga achita mai ava ka munhu anga achinda kuchechi pamba pavo pachitomboita gungano tichiva vanhu vachiimba vachinamata vachidii zviri zvinhu zvakanaka. Saka izvi zvazoitika manje izvi kuti tichitrastana manje kuti iwo unoenda kuchechi iwo unoita sei kutrastana hakusina. Sevanhu vaita chikaranga chavo pamusha tatave netarisiro yekuti munhu wese pari kuitiwa zvinhu izvo samasabhuku tichiva maviri akadai aya tikumbire mhuri dzedu vose vana vedu we vachiindawo ipapo pamwe mhepo dzedu dzingasukike. Ndiwo mashoko andinawo. Manzwa zvataurwa nevanhu vakasiyana-siyana avo vakaona chiitiko ichi chichiitika. Zvakwamuri kufuka kana kuwarira. Tinoziva kune vamwe vanenge vachingoti isu tiri machechi izvi zvinhu zvakaitika zvakaitwa pachivanhu hatizvide. Vamwe vachiti isu tiri vechivanhu zvinhu zvakaitwa pamachechi izvi hatizvide. Asi semanzwiro amaita pave nekubatana kwechivanhu uyezve nevedzisvoni. Pari zvino toda kuti timbokupai vanonzi ndivo vakaprofita kuti nzvimbo yedu ichaitika chiitiko chinokatyamadza, nzvimbo yedu yakuzonaka. Regai tinzwe kwavari kuti vanoti kudini. Mama tanzwa pataurika pano patanga tikurukura nyaya musati masvika, tanzwa kuti pano vamwe amai vakamboita chiprofita pamusoro penzvimbo ino. Tikati aiwa ibvai matotishedzera amai iwawo titonzwa kuti vakaprofita kuti kudini. Saka hatichadi kurilaya nezvokuudzwa nevanhu. Zvatakuona imimi zvanaka. Toda kuti mutiudzewo chiprofita chenyu chamakaita. Ndakaratidzwa chiri chiratidzo pamusoro pa2020 pamusoro penzvimbo ino. Zvikanzi ndini Jehovha wehondo, endai pamupfuti wemuvhileji rekwaMundiwa. Ndarangarira nzvimbo ino. Zvandairangarira, endai mese nemunhu nekereke rake. Kana muchipfeka mauniform muende makatopfeka mauniform, vanopfeka magemenzi voenda vakapfeka magemenzi. Ndobva ndapiwa nziyo dzekuimba. Guyo gokutanga ndakapiwa amai veku River of Life, vakanzi ndivo vanofanira kutanga kuimba guyo igogo, sanganai nesu Mwari patinonyengetera. Zvikanzi mapedza izvozvo moimba gumwe, Mambo Jesu vari munzira, iwe mhanya usangane navo. Mapedza izvozvo koimbiwa nziyo dzekuroma 2, gumwe Mwari uyai, ndiko gokutanga. Gumwe gwacho ndikabva ndagokoshwa kuti kwanga kwakanzi chii. Ndikapiwa amai vaifanira kuti vaimbe nziyo idzodzo. Zvikanzi pamunenge muchiimba nziyo dzechechi asingaendi kuRoma anofanira kuparticipate zvinoitwa kuRoma. Kana pachiridzwa ngoma muridze ngoma, motamba muchiita chinhu chimwe chete. Chandiri kuda ndechekuti muite chinhu chimwe chete, unity ndo yandiri kutsvaka. Kana mapedza izvozvo kuverengwe shoko remuprofita Habhakuki. Shoko iri parinoverengwa hariparidzwe, rinongoverengwa chete. Kana rapedza kuverengwa musiye zvese zvinhu zvakashata zvamuri kuita zviri kutaurwa mukati meshoko. Ende kana marega kusiya, pane zvikuru zvandichaita mukati menharaunda nokuda kwokuti nzvimbo ino ndairangarira zvakazara. Siyai kuteura ropa. Kana ukaramba uchiteura ropa, ndichakunyadzisa, ndichakufukura kubva kumusoro kusvika kutsoka. Ndo maratidziriko andakanga ndakaitwa pamusoro penzvimbo yedu. Ko maratidzwa kudaro makaudza vemachechi here, makazoungana here? Takaungana, takaudza vemachechi, tikasanganisira kuudza mambo nemasabhuku nevemakereke tikaungana. Asi vanhu havana kuchigamuchira sechinhu chinganzi chakakosha. Nokuda kuti vamwe vanogona kuyeisa munhu kuti munhu audzwa naJehovha akamira sei. But tiri kuona manje kuti zvinhu zvese zviya zvakataurwa zvakuzadzisika. Zvese zvekorona zvakataurwa kuti pachaita chirwere chichaita kuti vanhu muchatadza kuenda kumakereke. Zvisati zvasvika waiva musi wa24 February tikaungana musi wa28 February. Saka imimi munoprofita. Mwari vanenge vangotangawo nenzira dzakaita saidzodzo. Munombobatsirawo veruzhinji here? Haiwa ndobatsira. Chipo chokunyengeterera hangu ndi haiwa. Sekuru, ndezvipi zvamungade kutitaurirawo pamusoro pechiitiko chaitika munzvimbo yenyu ichi?
Chandingangotaura pano chiitiko chandakaona pano pamusha pomwana wangu ndechekutogwavhu kwaakaitiwa ndo chakandikahadzisa chete ichocho. Ndikazohotenda kuti tataurirana navo ivo vakaonekumbira kuna mambo kuti dai manditsvakira vangandibatsire zvandiitisa mhepo idzi. Ndopandoguma ndakaita. Oho, asi mukukura kwenyu sekuru chiitiko chakadai so chakamboitika here muupenyu henyu? Makambozonzwa here, makambozviona izvo zvakadai? Handina. Ndike kutanga. Aiwa, ini ndinoda kungorumbidza Mwari nevaridzive nzvimbo ino kuti vatitira chinhu chakanaka munzvimbo muno, kuti tionewo kuti zvakaipa zviri kukurwa zvichienda. Ichi chiitiko chakaitika pano pamba pemwana wangu. Ini ndiri mainini, murume wangu ndiye anoteerana nababa vanozvara mukomana uyu. Tichiitwa namai ava, yatwa namai ava, zvanga zviri zvokuti zvinhu zvinoitika asi vasingazvione, asi isu takanga tichimbozvionawo kumashure kuti kavazama kuti tivabatsire, taisagona kuti tiwane rubatsiro kwavari zvakasununguka nokuti vakanga vasingadi kujika kuti vanoda kununurwa pachiitiko ichocho. Maiona chiimi? Inini ndaione mumwe musikana wandaigara naye ainzi Sara, anga ari muzukuru wangu. Anga ane dambudziko, achitambura zvikuru, achivingwa nezvinhu zvichimurova, asi ndaimubatsira, taigona kubata kuti zvisaite kuti aende kumba kwavo, tinove chinyadziso munzvimbo semunhu watigere naye. Saka zvakazoitika ndezvokuti zvakazoitika ini ndisipo, musikana yakarwara marwariro aya, vana vakabva vangoregedza, munhu yakabva abuda akabva aenda kumba kwavo. Saka aenda kumba kwavo chakave chinhu chiitiko chakataurika muraini rekwamapurazi, takaungana raita sedare. Vana vavatete vake vakuti makaita sei mwana wekwedu kuti azowira pamba penyu, imi mukazotora muti mukamupungaidzira, maamuchiti munhu iye ndewekwenyu here? Vakazotimirirai kwacho kwaanga achigara, indikamirirwa ndikavepo. Chiitiko chiya tikabvunzwa tiri kubasa vakangotenderera saizvozvo vakaramba. Tamboona zvechimwe chiitiko chemwana wokwachipisa anga ari mwana wandadzo yangu. Pane pandiri kurasika mama. Muri kuti zvese zvakaitika izvi ndiwo gokwera? Zvandiri kutaura ka? Mwana wacho akatomhanya achibva pamba pangu akaenda kumba kwavo. Asi zvinhu zvacho zvava kutaurika vairamba kuti handizini. Saka chero musi wacho waipo pano takavaonesa tikati chionai dambudziko ringadai rakapera kudhara. Takambokuonesai wani kubva kumashure poshi piri nasiri pano 3. Madambudziko aya achisangana nemi. Saka mati mimi pane dambudziko remwana. Mukagotora rimwe? Rimwe mukomana kuti wakachipisa. Mati chii chakaitika ipapo? Pamukomana wokwachipisa. Mukomana wachipise vana vakataudzana kuchikoro. Vataudzana kuchikoro vakatorana penzera nebhuku. Ndo yambotaurwa yeye? Yepiri kave musikana iyeye ainzi Sara, muzukuru wandaigara naye. Saka raive dambudziko rakanga rakangodera. Saka isu tikava semunhu watinoda watigere naye, hativengi ivo, taikungoparadzana nemabasa avari kuita. Tikati chiitiko ichi handimukuona dai makabvuma kubva pakutanga, zvinhu zvingadai zvakatopfuura kudhara. Asi muri kurambirira. Sekurambira kwamuri kungoita pano kuti zvangoitika ndaida kurapa hangu BP, ndakanzi nditore izvizvi ndorapa BP. Saka ini ndakazonyanya kutenda vana sekuru vakazouyawo munzvimbo muno kuburikidza naivo vabvumawo kuti ndakuda kununurwa pachinhu ichi. Ndobva tauyawo tikanunurwawo zvechiwa tikazvionawo kuti vaparadzanawo nazvo. Zvakandifadza zvikuru nokuti isu taida kuti varege zvinhu izvozvo, vave munhu watinogara naye tiwadzana naye zvakanaka.
Makadi muri yeZimbabwe, isu veDrumas Media tinofara zvikuru nerutsigiro rwamuri kutipa. Tinofara kukuzivisaiwo zvakare kuti tava kupa consultants yevanorapa, mapostori, n'anga, masvikiro, mhondoro, zvichingodaro. Mukatiudza dambudziko renyu, tinogona kukuudzai godobori kana muprofita anogona kukubatsirai. Asi regai nditaure ndichiti, patinoti ava vanogona, tinenge tichitevedzera kubatsira kwavakamboitira vamwe. Saka tinenge tine vimbo yekuti iwe zvichida vadzimu vako naMwari wako vakutungamirira, unogona kubatsirwawo. Saka zviri kwamuri kutora vatinenge taburitsa pano paYouTube kana kuti bvunza, nekuti vamwe vanachiremba ava havadi zvokubuda pachivhitivhiti. Tinobhadharisa maservices edu nemutengo wakaderera. Tibatei pambozhanhare dziri pamusoro idzo. Drumas Media, taking you to another level. Tichakupai zvakare part 3. Part 3 ndipo patakazoteerana nasekuru ndokuvabata vamhondoro, ndokubva tada kuti vatipindure, vatizivise zvese zvamaitaura zvezvo kuti ko vanonyeperei vanasekuru vari kushungurudza vanhu. Takazoenda tikanogara navo pasi tikavabvunza nai vanasekuru munonyeperei. Saka tinayo interview yacho vachikupindurai mibvunzo yenyu yamakatumira pamacomments enyu. Saka rambai makatitsigira, rambai muine Drumas Media. Tine zvakare WhatsApp group yedu yeDrumas Media. Munokwanisa kujoina. Chamunongofanirwa kuita chete kusubscribe kuDrumas Media, motumira screenshot inoratidza kuti makasubscribe panhamba dzamuri kuona pachivhitivhiti. Mangodaro chete takutokujoinidzai muWhatsApp group. MuWhatsApp group mutinopota tichiinvita vaimbi, mafootballers, vese atingati macelebrity, muchimboabvunza mibvunzo yamunoda, muchitaura navo, muchinzwisisana navo. Ndo basa reWhatsApp group. Kana mine mibvunzo pamavideos abudaya, munouya futi ikoko, ndo kwatinokurukura. Remember, Drumas Media taking you to another level. Suduruka mhondoro dzitekaire, wazviri wakamuzukuru, aiwa manake. Tinoti tinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai vanasekuru vachiita basa ravo, muchiona munhu wawakabata tichikurukura naye. Ndinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai svondo rino. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya apo tichakupai kubatwa kweVaroi part 3, which is the last part. Kubva kwandirendro neshamba naRachel neranga akatibatira mushini wedu. Tiri timu yeDrumas Media. Tinoti bye bye. Remember, Drumas Media taking you to another level, higher level. Bye bye.